most of the newspapers munyika yeZimbabwe vari kuexposa nhau yekukepsha kwakaitwa Jameson Timber in the 78 vachiti pamwe aiwa the regime yeZANU-PF ingava releasa. Azvipere Mushe sambi namashoko abudanyurwa panapa pastudio 7 notibva subscribe like utina on the bell icon. Vanotanga vakamba namapictures aiwa aJameson Timber nevamwe vakakepsha vanyora vachiti almost 80 opposition citizen coalition for change activists are currently in remand prison for commemorating International Day of African Child in Harare. They had been denied bail twice by Harare magistrate. Give your thoughts on this issue. Vanhu vakamba namaphotos aiwa muri Zimbabwe zvinhu zvinosirisa kwazvo zvinhu zvikaitwa panapa nestudio 7 toona kuti aiwa ibroadcasting corporation inozikanwa zvisikatomboiti vari kuuya vachiexposa this issue vachida kuti aiwa zvizikanwe kuti nyika dzese dzizive kuti ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe kuti aiwa vanhu vari kusungwa aiwa for commemorating International Day of the African Child. Azvipere Mushe chimbotidze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pevanhu vakakepchwa noti vakutosvika ku8 noda kuti tinoziva kuti aiwa there's this wife of that teacher anga ari captured aiwa akabatiwa nobva atosungiwa. Tozive mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Sanga no subscribe kulike tonotina on the bell icon.